Madokachere mabuja akanaka, tauya nadzo nhau dzakanaka dzozuva ranyasi, zuva rechimakumaviri mumwedzi uno wakukadzi. Nyasi zvadokerera zviri kurwadza mabi angu. Kadzitape Blessed Muhlanga asungiwa nemapurisa akanzi iwewe wagoita geza, mukaita kato mukanyaina geza mureketi wacheuka guburitsa ndiwe padande mutande. Saka taakusunga iwewe nekuti ndiwe wakamuita manduwe zvakaita kuoma. Tiri kutofara kuti magweta anoita kuti kodzero dzevanhu watomira ipapa, wari kuramba wanaye kwai achaenda kudare zuva ramangwana. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekaira sei ipapo zuva ramangwanaro. Tatenda mawetere, haiwa hwendo huno wafanira chidiki waramba kumupa mukana wekuti afeme. Waakaita kumugara bhibho mandiwe kusvikira azosvika pakubisa zvaanga akazvinyora kuti kwai ndiri dhokota, iye achida hachizvokunyepera zvofeki zvega zvega, zvibisa padande mutande rache. Tafara nazvo izvozvo. Kwakuita kumugarira haiwa hui kumusiya bamhanduwe. Ndo zvakanakira wafanira chidiki waribe kana komo rinoera. Wamunangarwa waenda kuBeit Bridge Nyasi wakaenda koringana newaChina biyawo. Wafanawo Chinawo vari kuti tiri kuita zvinhu zvokuti tiunze mabhirioni 3 anochizuru 3.6 billion pachirungu. Pane iri kunzi Palm River Energy. Ipapa takatomirira kuona kuti zvinenge zvipera sei. Wari kuti wachagoda kuisa gwenya remagetsi ipapo rinenge riri rinoburitsa mamirioni mawati churu chibodzi ne200. Tikaiti goramba takamira tichiona kuti ndizvo chere. Ipapa waChinawo wabva watoti kwai toda kupawo Munangarwa zviuru 500 zvomari yekuAmerica, $500,000 pachirungu. Kwai mari yekuti wechidiki waende kuChina kofundzisiwa. Wamwe wanga wari kuringa watoti wakomana zvinoitiwa munyika medu zvakaoma. Mutungamiri wenyika anobva apuwa mari yopfumba muromo yacho, achibva apuwa pachena pakadano, ichibva yandonyepiwa kunze kwai ndo wechidiki. Rekai tigoona ipapa kuti zvichaenda nokupi, kuti mbanani wachaendesiwa ikweyo heno mabuja tinenge takandoringa. Wamunangarwa pakare waenda kumuzinda weNamibia Nyasi muZimbabwe, wakaenda konyora masoko okuchemana naiye Sam Nujoma wokuNamibia kuti mweya wacho urambe wakadzorora murugare. Chipangamano wamunangarwa potungwarara agonzi ipapa wakomana akatsotsa munhu wokuUAE akatsotsiwa mari inoita mamirioni 2.3 $2.3 million pachirungu. Pakanyangariwa, pakaita kunyangaritsa manduwe. Rekai tione kuti zvinopera sei. Apa kureketa kudari zvomamirioni 2 iwa ano imwe mari $300,000 zviuru $300,000 pachirungu yaasati apedza nayo kumatarotsi mhosva. Ipapa rekai tione kuti zvinoenda nopapi. Unobva waita kusaya kuti mutungamiri wenyika iyoyu wanhu wachewawa anomboyepi, nokuti wese andoninotunyaya ndiye anenge aripo ipapo mumhera maomo. Munyasi maomo imomo ndo maanenge vari wanhu iwawo. Usaya kuti zvinombotekaira sei idiwo zvinoita kurwadza. Wanhu wapfa patsaona yeUrban Connect iya yakakuyana noGonyeti wazosvika 28 pachirungu. Wakomana mweya yawo ngairamba ichizorora murugare. Izvi zvinoba izvi. Pamuchinguri agoreketa akati wakomana tikutsvaka mamirioni 23 omari yekuAmerica okuti tikuone kuita zvokubisa zvimbambaira zvese zvasara munyika kuti zvibva zvapera. Pakanyangara apo nokutoti
vanhu vava varibekana basa nozvakawanda, varibekana kana chibodzi vanenge vari kufunga hawo kuti vaite zvinhu zvokubatsira nyika. Nokutoti makore mangano vakomana tichindofunga zvinhu zvibodzizvo, paribekana chibodzi, paribekana unobva waona idina yawe kuti izvi zvakanyanya kunyangaritsa izvi. Rekai tione kuti wachazviita sei ipapo. Tiri kufara kuti mapurisa agobata akanyakuponda vanhu vatatu. Uya Trimotore atorewa nemapurisa akuhurungwe kwawo ikweyo. Tikuramba tichindotenda kuti zvaita zvakanaka abatiwa. Nyaya yaMike Chimombepo kare naMoses Mpofu kwaiyanzi yambomisiwapo kare, nokutoti Mike Chimombe yanzi ari kuhwara negweta racho, ari kuda nguva yekuti ambopone. Kuti zvatoda kubva atohwara idi, rekai tirambe takaringa edu. Ipapa tinenge tichikunyepai kuti zvii zvimwe zvichaitika. Kanzuru reguta raHarare kwaiya gotonoenda ipapa, ikabva yaenda kobisa, yabva yaenda kopwanya zvinhu zvokutengesera, nzvimbo dzokutengesera dzeitengeserwa nevanhu kunzvimbo yeWarren Park. Kwairi kumiraba. Hino kuti zviri kumbotekera sei, wakomana mahwadzira acho ticharamba hedu takazviringa kuti zvinenge zvichienda nopapi chaipo, tinenge tichikunyepai. Uku ipapa zuva rochi12 mumwedzi uri kuteera mwedzi waKubvumbi, kwaindo zuva rinenge richiitiwa sarudzo dzokutsiwa Hakata akasaika uya Grand Mall. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Zuva rochi13 mumwedzi uri kuteera waKurume ndo rinenge richigariwa dare revanhu vanenge vachiisa mapepa kuti vada kuvhoterwa. Tinenge tichikunyepai kuti mbanani vanenge variko ikoko. Chitima chiya chakakurubuka chiya kubva muNjanji chakatakura zvinhu kwaichabisiwa manje. Ipapa wakutanda kunadzirisa njanji yacho kuti iringane ite tusvinu. Unobva waona yawe kuti tinonhamo idi, tinonhamo mabuja, tinonhamo. Tinenge tichikunyepai kuti wari kumboipedza sei nyaya yacho, kana kuti zvirikutekaira sei, tinenge tichikunyepai. Mitambo iyoyo kiriketi yakatambiwa noZuro, tikufara kuti chikwata cheZimbabwe chakaja chikwata cheIreland noZuro. Tikuti makorokoto. Mutambo T20 waitambiwa noZuro. Rekai tiringe zviriitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa, Gautrain vari kufara kuti haiwa tabenuka chitima chedu chaakutekaira zvisvinu somazuva ese. Kuti makorokoto. Apa wakuchemawo warimi wokuSouth Africa kuti wakomana tauraiwa nemakonya anoja chokujaye amiwe mumhanduwe, paita kunyangariwa wakomana wendo huno heno kuti vanopona chere. Ticharamba tichizviringa. Wanoringano kukwikwidzana kwemabhizimusi Competition Commission wagototi kambani yoGoogle muSouth Africa iri kufanira kuti ibhadhare makore 3 gore ribodzi ichibhadhara mari inokwana kusvika mamiliyoni 500 chaiwo, 500 million rands pachirungu. Idiwi kana wakazvibvuma izvi ndozvisvinu ndozvakanaka. Iwo wakwana nokubhadharisiwa mari dzochoupenzi, asi vari kundoramba vachindoita mari nokuita mari. Tikai tione kuti zvinenge zvichienda nopapi. Peno vachaenda kumatare heno, tinenge tichikunyepai. Apawo kambani kuZambia iri kuchera zvinocheriwa Sino Metals kwaiya bvuma hayo kuti tikusvipisa nzizi dzenyu kuRusaka, kuZambia ikweyo, nzvimbo zhinji dzakatenderedza nana Sorwezi nokupi kwatiri kwese tiri kundosvipisa nzizi. Mhanduwe, vanhu vava vanoita kujairira kusaya kurohwa kunoita kuti wadari. Rekai hedu tirambe takaringa kuti zvinopera sei. Apawo kuKenya kwaiwa kuronyika wakutonetsiwa ipapa kuti kohokona imi muri kuhosirei vanhu vachindonzi aenda kochekiwa ura kuti areke kugweta vana
kwai kubva gore ra2020 kusvika gore ra2023 kwakatochekiwaura vana vanosvika 16 zviuru 16,000 pachirungu. Wakomana kuramba zvakareketiwa naye weka kuti wakomana endai koita muwande, rekai tione kuti zvinopera papi. Peno tichatopedzera tatumira ana madzibaba kukinya kuti wachinje maitiro zvinhu. Heno tinenge tichikunyepai. Netherlands yakuitawo hwaTrump yati gore rinouya ichada kubatsira United Nations nomari, ichada kubatsira dzimwe nyika kwakatendedza wari kuzvidaba izvozvo. Parohwa nonyundo manje, kana maimboreketa kuti pasi pasa parohwa nonyundo, aiwa izvezvi pachirohwa nonyundo manduwe, paribe chizvinu. Heno kuti chichasara chii chichisenza kare ipapawo pokare wamwe wadokerera wakamira kumuzinda woVatican, muzinda wecheche yeRoma, wanyepiwa kuti papa wavo ari kurwara. Idihwi unobva waita kuona kuti wakomana vari kuita kusaya pokuringa, kusaya zvokuita, vari kuda kuti papa wavo apone. Rekai tione kuti achapona chere ipapo kana kuti ndokugwa kwacho kwaachaita. Tiri ipapo mabuja, rekai tichigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwewo Nhau.